mukomana ari kumangana pamusoro makwana here pana asipo here angati ndingaisina pamusoro imambo pamusoro padare mobva mapo musingatutsiri mukatutsira munozokangana nyasopinda inamo chaimo handidika mumpenyera kukwidza voice kwidza izwi rufu rwaitika wanezi tiri panhamo kumana akashaika ndinomuita vusikuru akaroora kumba kwedu ashaika ndakaenda kudu mazuva tadaro izvo takachema zvakanaka tikasvika kuma tagara wetu 1 week uyu azouya nyasha ma11 dzeusiku atakatorara ndandakara saidi yekubhenji maininongo wanga wari kudhoo adzimina wangu asi komana akauya achidaidza yabhangwara nyanya kudaira azina ungu yakadaira ati uri kudeiko nyasha ikudei nyasha gara pasi haana kuda kugara pasi aini akati ayo mbuya iva handisi kuda ini ndiri kuda mbuya wakuru taura ini ndopandakabva ndamuka ndikati kwakanaka here nyasha zvikanzi ndiri kuda 200 yangu 50 yandakarapisa nezi ndipe izvozvi pasati panokuwa uri kutipo nyasha ini kuuraya mizi muzukuru wangu zvikanzi makauraya mizi mairusi abaisonoka ndikata inhandidi kugara nyasha unondirwadzisa wandirwadzisa uneidi zvikanzi aidhonzwa akabudiswa panze odzoka odzonzwa notokurowa ini ndinongoda kana kuitwa sei iwe shamari iwe dzima foni yako iwe musikana iwe dzima foni yako nokuti ine handina chandinoziva pamberi pavanhu handina ndakabva ndanzwa kurwadziwa ndandakawaridza jira ramuai kati vasikana ndakutora zviaa ndatora ndasunga ndakaenda mubhedroom ndakunotora zisagi rangu andaa ndakamborawaridza ndandine muzukuru wangu ndobva ndatora sagi rangu ramabhedroom mai wacho ati uya gwangwani maturisa ndatitora zvamuda wachibva wandibvutira ukati aiwa hazviitika hazvii mwana wako achitipa kudaro wamotaurawo here kuti nodari kunyasha mbuya hauna kudaro unongotora sagi ramusina handina hangu kuzorambana naaa ndazowaka mwana wangu wazouya mwana wangu namwiri mwana wangu ndakuda sagi rangu musa sagi riyo ndowaridza apo waisa nyama yawadi yauraya mwana wangu saka ndonyaya yangu yakanditi mimi makauraya nezi ipe 200 iyo wamaichema wacho wataichema wacho imi muri chiine chiya muzukuru mwana we ini mai mamendi tiri mukuwani awa wana wazukuru wa mai mamendi uyo mukomana akaroora mwana wedu kwagwagwara munun'una wake uyo afa chiche uyo munun'una wake muning'ina mukomana atosiya mukadzi atori kumba kwedu kwagwagwara muzukuru wedu kwagwagwara iyo chikomana pamusoro imambo pamusoro yevadare otipa tinzwi zvataaaa kuti pamuri kuitsana nepari kusarira ndokuti tichasanzisa tiri pamwe chete taura tini pamusoro yevadare
Nyaya yatisiri kuwirirana na mbuya wangu nyaya diki chete. Inini ndakasvika ndichibva kubasa kwandinoshanda kontari, ndakasara ndichinooneka umwe wangu mutumbi uchikoku General Hospital. Ndichisvika pamba wasikana wangu varipo, mukadzi wangu nehanzvadzi dzangu. Ukasvika ngoni? Ndakasvika zvekuma10 Joseph. Baba namai wangu wasara vari kwaMutare. Ndikati regai ndichienda kupi kumba sezvo kusina vanhu vakuru. Right. Ndasvika pamba, ndakasvika ndichichema pandakasvika pamba ndakaudzwa nyaya yanga yaita mbuya Gwangwara. Zvikanzi mbuya waita zvinhu zvatisina kufara nazvo sezvo tatiri wana wadiki hatina kukwanisa kuvabvunza pawazviita. Mbuya avo vakati vakuda kurara vabvisa nhumbi yavo yemukati. Pamba pedu hapana kana vanhu vakuru. Ndini ndakatanga kusvika ine munhu mukuru. Vandavati regai ndivabvunze. Pandakavabvunza ndakabvunza. Taura ese kuti wabvisa nhumbi wakaidii. Pawakabvisa nhumbi wakarara wasina nhumbi. Right. Pandakasvika ndichivabvunza, ndakavabvunza ndiri mukati mekuchema. Ndikati naye mbuya sekugarisana kwatakaita munhu mukwasha wenyu chamabva manyanya kudaro chii? Ndopataka mbuya wabva watanga kuti wandidarirei. Tawaiti chamanyanya kudaro chii chachiri chii? Chekuti wakabvisa nhumbi yemukati mumba musina vanhu vakuru. Paina vana vadiki. Ndonyaya yatisina chete nambuya Gwangwara. Saiwo wakabva wati wandipuma. Ko Mariyo kati ndipe ndina kuzvitaura. Hauna kuwanza kuzvitaura? Handina kuzvitaura izvozvo. Wakapinda mwachibvisa nhumbi iyo. Ndakaudzwa vanhu vangu varipo. Waripo ndivani? Vanhukadzi. Wakadii kumabvunza wakange wakutaura iwo wakatadza kubvunza kuti kumbe murubvisirei hembe. Handizoziva hangu zvakavanetsa kuti wakati tichazoudza vanhu vakuru. Iwe ndiwe munhu mukuru. Ndini ndakatanga kusvika nababa vangu vasati vasvika. Kwete kukumura hembe dzese kusara wasina chawakapfeka baba. Dzemukati dzinoita sebhurugwa ndo rakanyanyoshamisa kuti pane zvatoitika. Hatina kuzozviziva kuti zvinorevei. Alright. Iwo zvakaitika iwo kuti vakuru kwamamhende hakuna vamwe vakuru vandarika iwo. Vangu vasati vasvika. Kopa wakasvika wakati ndakavaudza. Wakati wakangoti nyaya iyi tichazoitaura after rufu. Wakazoitaura. Mbuya wakabva wauya kumhanya. Imi musati chii chakatanga kuti iwo unobvunza kuya mamhende nekutanga utaurira vanhu. Papo zvakandiremera kuti ndizvichengete kunzi wana baba wakambosara wachigadzirisa mapepa emukomana. Kunzi yanga yapolice case hawana kukasika kusvika kumba. Saka iwe kukasika kwawakaita kubvunza handitika pakuchida kuti iwewe kubvisa kwavakaita kuti iwewe zvakakukatyamadza iwewe ukanobvunza ndopawati iwewe uri kundipfuma uroyi. Iwewe vangangoti kubvisa ndokubvisa chete kuti makabvisirei chipfeko chenyu chemukati kutopfuma here kudi. Saka wari kuti iwewe wakanditi ndiri muroyi chingave chii? Ndo zvakutaura mbuya Gwangwara kuti wakanditsiurirei kuti ndazviitirei. Iwe waitsiura mukadzi kurara asina bhurukwa saizi yako iyi nesaizi yamo uye hati uri kuti mbuya kutaurira kuti bhurukwa rinomira zvakanaka. Alright, ende parutaura varutaura kuti mbuya wako iwewe naava ndo mukoma nemunin'ina. Varipo here mbuya wake?
vakashayika. Saka ipo ndi mbuya wakataura papi makaenda pavari muri tuhere kana wakabvunzira pa. Wakabvunza pai. Ndakabvunza pai na wamwe vanhu wagwari. Ndikuona kuti ipapo nyaya inenge yaita yasiyana pane yapandwa nambuya ane akutaura. Mbuya inzwa zviri kutaurwa neuyu akuti imi mati akauya kumba achitanga 200. Akadeedzera asi apa akuti iye ndakakutsiurai kuti mabvisire chipfeko chenyu chemukati. Akusimbaba. Nyumba makazara wana. Panhamo. Ndopa akadaidzira wese watozviziva kuti ndikuda mbuya Gwangwara. Mukadzi wangu ari pana aitotaura. Akatanga ataura nambuya mukadzi wangu. Ndikuda mbuya Gwangwara. Mukadzi wangu akati ndiri pano. Zvikanda ndisi kuda imi. Ndikuda mbuya Gwangwara wakuru. Ndikuda 200 yangu 50. Kuma 11 dzeusiku. Kuma 11 ndakabada kupandamuka. Ndakakashamidza. Ndikati naye Mwari. Wabva aramba achitaura. Achidhonzwa naanonzi Natacha nemwana waTsitsi. Komana wachidhonzwa kuti usadaro mbuya. Achiuya achitanhara chinoda kuwarowa. Achidhonzwa. Svikira ndazobuda kuenda zvandambofa ndasvika. Ndakazoenda kuna sabhuku wangu. Kuti ndozvandaitwa pamamhende. Ndikushamba. Alright, mapedza. Isura kuenda kwaari kuda. Mbuya vakomblena nyaya kuti ndakapfuma urwe. Handiti? Ndizvo. Ndozvawanzwa mamende. Right. Asi iwe uruti wakawafesa uchiti sei mabvisa chipfeko chenyu chemukati. Chiusina kuona chichibvisa. Wadzwa nevanhu parufu pakazara vanhu. Zvakaitika parufu ere? Mamutori mumba mune bhodhi. Bhodhi rakasati rauya. Kwakasvika mbuya wachiita zvinhu. Andi wakangonzwa meseji yekuti mukomana ashayika ari kuGeneral Hospital. Wachiuya kuzobata maoko pamba ngori newana pamba. Navasikana vari panapa. Ndopa wakaenda wachinoita zvandakazosvika ndichiwabvunza kuti mbuya mazvidarirei. Papasina vanhu rufu rwanga rwakati rwototanga. Iyo mbuya hanzi manga ndozvamakaita. Zvovhari denga. Kupindudzira kudikira kuti atinange imhosva. Ngekuti akadaidzira aitori kunze. Avanoti bhodhi yakaisati Akati atombotaura kunzi mbuya wabvisa. Mbuya wabvisa akazozvivawo mashure. Asi iyo atouya aine akangourwadziwa Ndoda 250. pamwe anga agomboa kufa kwaita munhu ke. Atiri kuchingira nyaya. makasvika makakamaodzerwa kupi kuti ndozvaitika. Ndakaudzirwa panze. Ndakasvika ndine mota. Kane kamota wakatakakwirawo kemukereke. Ndakasvikawo panze ndopa ndakaudzwa nevasikana vangu vakagara panze vachibika sadza. Ndopa ndakapandirwa iwe pandasvika ndichiti ndrega ndiwabvunze mbuya Gwangwara. Sekuti iwewe pawakabva pamutare usiku maile uchisvika pamba iwewe wakasvika vari panze vari pamoto vachibika sadza. Watanga kutaurira iwe nyaya iyo wakasvika uchichema. Ndakasvika ndichichema. Wakabva wasiya kuchema ubva wataurwa nyaya usati wataura mbuya Gwangwara. Kana kuti wakatanga kutotaura mbuya Gwangwara kuti ndipe mari yangu $200 yangu nekuti munhu uya ashayika wamakaroya. Ndizvoka? Nekurwadziwa kwako ava ndobva wazoti zvedi panapa watobvisa kuti chipfeko chemukati. Ndopane nyaya yako. Ndopane nyaya Chibatanidza. Wanzwa mubvunzo wabvunzwa apa. Panzi iwe uri kusvika panhamo. Iwe uri kuwitinisa zveshuwa ndakasvika ndichichema. Handiti? Ava vanga vari kumoto vachibika. Handitika? Iwewe chibatanidza kuti iwe uri kuchema. Munhu anochema toziva achichema achinanga mumba mune vanhu vakuru. Handiti? Iwe wakachema uchienda kumoto. Kuna vanhu varuwa. Kwatodzi uchichema kwabva wataudzwa kuti mbuya wabvisa futi bhurukwa. Mukati kumoto. Kumoto kwabva watochinja machemero kwabva watomunda mumba mwe watonochema uchitaura kuti mbuya mabvisirei bhurukwa. Kubvunza mbuya. Nyaya kwaisumbuka. Kutaura nyaya kusizva. Iwewe wadena iyi nambuya wako awa. Ukasai kurereka zvakakwana afa. Handitika? Uri kuzvina panapa muchikudzokera kumusha. Panapa ndipo unofanira kurereka kutadza kwako wese pana mbuya. Ukaona watadza kununurana pamberi pamambo panapa muchidzokera muri tu nambuya wako uko. Handiti tichaona kuti wainyinda nei kuwabvunza bhurukwa rako.
ndokuchaona ipapo taura chokwadi chako pana ndanga ndida kubvunza mukomana pane here vanhu vakaona mbuya uchibvisa bhurukwa pana handizivi kuti vangataurawo here umbowo hwavakaona kana vaiva akaona wacho ndiani ngataura auda kuputika uyo ndive taura akuipa ipaetaaakuda kuga maisi yako taura manje nyaya yako uyu yaikatika mbuya Gwangwara wakati wapinda mkicheni. Nokwidza voice. Mbuya Gwangwara wakati wapinda mkicheni takatogara tobata maoko watatogara pasi. Inguva iyo zvadziri kuma10 dzeusiku. Wanga wakagara mumba mukicheni. Uyo asati asvika. Anga asati asvika. Takatogara kudaro mbuya akangoti ati ina handigoni kudi tora ndakapfeka bhuruku zvinondinetsa mama kurara takudaurara padaro atati mbuya vatobvunza nevamwe tete vangu vanti mbuya shuwa here mbuya zvanzi ayo inini handigoni rega ndidi kwakutobvisa skin tight yavo yeblack kwakuisa kwavo wakaisa musoro wavo vakumira bhurugwa ravo repingi vanga wakapfeka kwakudi tikatoti isu sevana vadiki tikati isu tongoyachiudza chi ana mama kuti ndozvadi ndozvaita mbuya takati mangwana makuseni mbuya wakabva kuda panze watakura zvavo kwakunopfekera kupi panze asi vapangu vavo changobva kumba kwakunotora chimakumbeza avo ekuti vadi varare mumba vakandora zuva rimwe chete iri panhama musi watanga kurara ipapo ndo musi waita izvozvo vanozorora pokuti vakamboita kagurama kakumboenda kumba kwakuzodzoka rarimwe zuva pane pawajamba watsanangura zvawakaona nyaya yako iwewe munhu ari kutaura kuti iwewe wakaona ndeuyu iwe wati zvinhu zvakaitika kumatera satoda kuti ubatanidze kuitika kwezvinhu zvambuya Gwangwara nekusvika kwaava nekutaura kwaava manzwiro awo zvinhu zvakaitika iwe ndiwanga uripo panhamo satiudze zvinhu zvakaitika ndotaura zvakaitika kubva pakabviswa bhurukwa kusvika pamakazoragwa parufu handei taura dinzunzikataura hako hati pana ari kumbokudzvinyirira kuti utsetsenurova vasvika taona takazitaurira uchienda mberi taura hako pavakazosvika isi taitobika tiripo kumoto mira batanidza tangira pakuti mbuya vakasvika handiti vasvika kwabva wapinda kwabva wati ndandigoni kurara ndakapfeka bhurukwa takurara kwabva vabvisa wobva wataura zvakaitika nepakazosvika apo tsanangura kubva pekutanga usamboti tibatanidze mirai zvawatsanangura tsanangura tinzo mateni izvezvo hatisi kukuziva uyu ndiye akautsanangura kuti ndiye akapa nyaya ava ndiye akaona bhurukwa richibviswa paitotaurwa futi neavava aitonzwa handiti ndemunhu anga aripo saka toda kuti uyu munhu ataure zvinhu izvi kakuitika kakadii kakaita zvinhu chete ndokatinombonzwa ikako kakuitika kwezvinhu ngakambojeka ikako nekusvika kwakaita uyu kuti akazomutsa kuti zvese zvakamboitika ipangu wambotitaurira tateerera kwamuri tete anochida nokubatsira touti umwe wacho ndeuyu okubatsira kana paine umwe anga aripo unotaura taura ukasununguka ukasvitsa mbomirewo iwo munhu ataura nezvakuti mbuya ndaida kubatsira mupfuma nendo akasvika tisina mupfuma toti uyu ndiye anonongedzera bhosi uyu ndiye atanga kunzi adaupanda handiti akapanda handitika saka toti uyu ndiye anototi futi umwe munhu ka andibatsire but anofanira kumbotipfuudza kubva pakutanga kwaizagara kusvika pazvinonoperera apa ambotsanangura bhosi akaona anga aripo munhu anga aripo uyu ngaatipe zvanga zvakaitika paanga ari vana vanga varipo imbotanga tibve pawatangira uchienda
Yakona kudorera kudare nguwa katete. Inema. Ozanga achinyepera kuti pamusoro pamusoro. Aiwa zari tsanangura takatomirira imimi. Dare rese rakamirira kutsanangura kwenyu. Ndimbuya gongara bwakashoma. Wasvika takatogara. Kudzai voice. Begongara bwakashikamba. Wasvika takatogara. Ubva wapinda bwawagara pasi. Vanhu vachitopinda vachibata maoko. Nenda danorara. Mbuya wakabva ati ina ndigonurati. Ndakapfeka chi? Mama kutorara very good. Ina ndigonura ndakapfeka chi? Ndakapfeka bhurukwa. Mbuya wakabva kumutanga kumura skin tight yawo. Ubva waisa panzvimbo pakumusoro wako kwawanga wakadi. Ye black. Osindisa pink. Ndobva wazobvisa iyi skin tight. Wapedza ndobva wazobvisa bhurukwa rawo rechi? Repink remukati. Wawadi? Waisamira. Kumusoro kwawaitsamira. Good. Takaro isusu tangoti ase vana vadiki handingakwanisi kubvunza chi? Bvunza mbuya. Taita chi? Taita vana vadiki. Kana vana mama wauya nababa vachazovadi? Tozovataura kuti ndozvaita chi? Zvaita mbuya. Kwachena mbuya wakabva kuda panze nezvinhu zvako unopfeka zvinhu zvako. Mangwana. Mangwana. Kasika. Vanopfekera panze. Vanopfekera panze. Tenda nyumba. Wakaramba. Wakambira kakuramba. Wati aenda kwenda. Wamboita tisingavaoni zvishu. Wazodzoka. Mirai. Vakaramwa handiti vabva vaenda rukara wakanopfekera kunze kwatochena kawo kwabva zvadini rimwe zuva ndopakazosvika apo manhero achona ndopawakasvika zvekumateni titori kumoto tichoita zvekubika saka pawakasvika achinanga kumoto kwatati achitochema ndova ndati uchichema hako asi mbuya pane zvawaita. Vanhu mbuya waitei? Ndati mbuya wadi wakumura chirara asina kupfeka nguo dzavo dzemukati. Ndobva ananga pai mukicheni. Kwakutanga kudi kutaura nambuya. Aina hangu mukicheni hanazokwanisa kupinda. Kune vamwe vanga varimo. Iranga ratoo zuva rechitatu. Ndoramai mbuya pane zvavaita. Zvavakaita. Imi muswirese makamboswera painowa mwana wakuru wakanga waripo handiye akatanga kusvika pambaka. Mwana wakuru wamaiti tichazotaurira wake wamama wakataurira wese pafamu. Vanhu vakuru vatachiazodadakamira vana baba. Kwazi vamwe vakadzi vevhireji vanga varimo. Vakati isu hatikwanisi kuti kubvunza mbuya. Kwazi zvinhu izvi zvinhu zvatatanga kuti kuona zvinhu zvakadai. Iwe une makore mangani? 23. Sani uri mwana mudiki wekutadza kubvunzwa ndimbuya mazita. Ndikwanisa. Asika mavira. Alright. Ini pane pamwe pandira kubvunza musati masvika ipapo. Iwe wati mbuya vakazobuda vakaenda kumba vanga vatsamwa varamwa vakamborangwa handitika vairamwe Iwo wakati ngura ndakapfeka. kwabva kwatorara kunze kwabva kwatochera vakanga vachiramwepo wati vakamborangwa. Wakaenda Mbuya wangu wakaita mbuya. Wakarangwa nekuti wanga wadi wanga wavhunzwa nababa. Baba Wangu wasati wauya. Wangu wasati wauya. Anga wasati wauya. Mati mimi mina ndizokorera chitete muchinzwa. Mati mimi makarara kumateni handiti makurara mbuya kwabva wabvisa zvipfeko zvavo bvete painze mbuya kwabva wabvisa zvipfeko zvavo kwabva watsamira handiti kwabva tarara ndozvamatsanangura kuseni vakabva wabuda kwaunopfekera zvipfeko zvavo kunze kwabva wamboramwa handiti kwabva taswera ndozvamataura kwabva tarara kwakumateni tiri kumoto awo kwabva wazouya vachichema iva ndatoti kuchema zvenyu asi pane zvaitika ndopandazokubvunzai baba kuti zvaitika nani zvakaitika mukati pane zvaitika pakanzi zveizvi mukati vabvisa bhurukwa awo kwabva wapinda mumba wachipopota
vakamboramwa ndopetiri kudaro handiti sati akubvunza kuti kopo vakamboramwa vairamei makuti vanga vatukwa neava saka zvirova kuti pakabviswa bhurukwa nekuramwa vakabvisa bhurukwa kobva vabvunzwa neava kobva varamwa ndizvo vanga vaudzwa kupi apa apa matoti mimi watoramwa vakapfeka bhurukwa apa pava vakutobvunzwa vasati pakaita sei papa saka shamarika uri wana zvoita nyaya yako munhu uyo wavanongedzera kuti anokwanisa kutaura zvinhu zvaataura hazvisi kubata ndofunga uri ngonzwawo takagara muno muchitaura kuti zvinhu zviri kuitika zvotaurwa neuyo handizvo pane nyaya pane pakambonzwa here nyaya yekubvisa bhurukwa inoshandei kanguti aiwa inoshande ende zvapapata komidzi makazvikanyuka sei wakazondobvunzirei nyaya yausatoziva nokunetsa kuti mbuya parufu zvii zvakambonzwa kuti zvinogadzirei munhu anda kutobvunzwa futi izvozvo mambo ndeuyu murume akazoudzwa asi anobvunza kuti kubvunzwa vamwe zvandaudzwa apa zvinoturei isotozvinzwa iso atozviziva vakatotaura chokwadi chavo vana kubvisira bhurugwa ravo pachiwani vakaonekwa vachiita vakatotaura kuti munhu mukuru awagoni kurara akapfeka bhurugwa akakumura ndinogona hangu kurara ndakabvisa chipachirapaputsamukire makararepi mimi mbuya wabvisa bhurukwa makararepi mara kweyo mbuya wakararana saka hamuna vatya unorara kwenyu mega mbuya watongobvisa bhurukwa hamuna vatya unorara kwenyu mega aiwa pekutanga pachati takaita kutorara patobvisauba aida kuneimevesi izvozvoti inguva todakuziva kuti zvinomborevei wakambonzwa zvinoshandei chakakurwadza chii munofana pfungwa kuti wakumamunhu akabvisa bhurukwa kwebhurukwa pedzikwa kutofungidzira kuti patoita unoiwa pane zvatoitika kobvaudza ana baba apa mbuya ana baba wacho havana kubvunza futi mbuya vana baba waudzwa havana kubvunzwa futi mbuya kana chienda chipini chakadaro munharaunda vakati tichabvunza zvinoshamisa vanga watomhangara nyaya ndiyo kutoti zvatakati vana mbuya pafupi pedu asatambozviona but iwe wakazvinyarara yazobuda nyaya yekuti avari kuti makandipuma ndopava kuti ngatitsvaga nyaya yekuti vakabvisa bhurukwa vari kutowedzera kuti wanga uchitowedzera kuti zvedu vanga vari muroyi because vakabvisa kuti kuchii bhurukwa ndopavada mamende urunzwa here zvotaurwa nyaya yako uzatongezwe nedzimwe nyaya dzakadai mwana uyu zvinorevei kwenyu ndinoda kupinda pamai aiwa shamwari uri kubvunzwa inoreveinovhundutsa mai pamusoro yemambo pamusoro yemambo vadai inini ndokwada kusvika kuma 50 something 60 something years handisana kuzvinzwa nhasi matodungamidza yakudare kundonzwa kwete ndinoda kupinda pamati makadii kubvunza ndokuva mukomana uyu rufu rwake rwakaita rwetsaona kutemana pamba wavo saka rwakatora nguva rufu takazouya isusu pamwe chete namai tichitakuenda kumba ndopatakanasvika kuti chinzwa nyaya iyi tichitosvika takatotambirwa nachiyamina achiti tiritokuda kudare kati unondida kudare mutumbi handisati ndatoiga patumbi zvakufamba sei
chimbomira ari ngochema mwana wangu tapedza kuchema mwana wangu mbozitozi kuti woziya kuyoziya kudari ndobva ndangowasiya vakadaro ndobva ndizokera kubasa kwangu handira ndakati chikana nyaya yamhangaro kudari chingopedzera nai panyaya yenyu ndiri kubvunza kuti nyaya yakadai zvinoreva kudini. inini ndoda kutobvunza nokuti handisati ndazviona. Uri kubvunza ndikuda kutobvunzawo imi vadari kana vakuru saka tinodarika ava vari kuti vakasvika vakatomiswa dare vakamisa dare kuti hai nimbomirei mbochema mwana wangu handiti chamai chidare ramaimisa imimi ranga ririrei ava vanga vanomhangara vapi kukuna chiyameni ava vakatomhangara parufu ipapo takatisvika isuka nyaya ava zvavakaitirana taatisipo isu takatosvika chinotemera nekunomhangara wakanzi nyaya yake yanga iri yei vachiti ndapumwa yebhurugwa isati yavo aya ndokutopumwa kungoti murikuona vanhu havadi kupinda munyaya idzi zvinhu zvakaitika mune pavanhu vakabvunza zvinobvunzika zvinorevei ndopari kuti tishamisa kuti zvinorevei amende pana mambo manje pana mambo ndipekuti sei imimi zvisina kukatyamadza kuti vanhu varipo voona rabviswa bhurukwa ndobva zvavakatyamadza obva vanoripota yekuti zvoni pana mbuya wabvisa bhurukwa tamara ndonyaya yafanira kudii but paakuripotwa yekuti zvoni ndapumwa inini ndiri ava vaitirana zvavaitirana nhasi vakabva vangomuka vachina pana chiyameni kunotaura pana chiyameni isi tichizosvika nekuva takaita 2 weeks nai sati asvika kumba bcause mutumbi wabhodhi rakaita asitaaizwa alright tazvinza hamusati maziona zvakarovesa hana uyu mwana mudiki kuti mbuya vadai inyaya here nekuti pamwe rashata bhuruku vanoramba wakapfeka oda mai wachisuka ndararwa zvinotireseka kunzi zvaitirwe here ende zvimwe zvacho pamwe pacho mazeraorit tomboti dare rinoereka here vanhu vese vari kurinzwa dana mama vari kushoka bhurukwa rakabviswa pamwe zera rawo zera iwaye mazera iwaye wazhinji wautogara wasina wachitofamba mumatauni muya wasina apa munomwe wakadzi mune basawandani kuipapo vakatowanda vakatozviita ipopa orit mamende mbuya vari kuti ndakapumwa ndopane nyaya yavo nekuti uyo ari kuramba kuti ini handawasvika ndichiduda 200 yandakarapisa nechichichi handiti iyoyo yekutoti izvezvo aritoramba kuti handizvizivi handiti but mbuya vari kuti ndakapumwa saka vati ndakapumwa dai uyo angomira kwachiti handina tatonge tichinonetseka neizvi inoazoya nekumwe kupumha kutori pachena kwekutotaura ega havasi mbuya wapanda ndomuka mama akateerera uyu ndiega ataura muno mudare kuti chiri kutotikadzo ndichoti mbuya wakabvisa bhurukwa pai aida kuzoya mutupi nhamo isati yavo saka mbuya vari kuti mandipumhawa kana muchiti izvazviko potori nezvimwe futi zvamutokadzika navo saka tiri kuti mbuya zveshuwa vakapumwa ndopane nyaya yedu imi muri kuti here havana kupumwawo ndiwe mamhende iwe baba akodhi nemanzuro anakaita matauro vaya zvakaitwa hatitaura zvekwamakadzwawo kuti isusu tisiri kupuhwa mudare muno neworimo mapandirwo aita nyaya muno hatitaura zvekuko imi muri kuziva zvakawanda nekuti zvimwe hamusi kubudisa zvimwe muri kubudisa titaura zvekuti patagara mudare munomu tichinzwa nyaya ichitakaupandwa maamurimo tikabvunzawo uyo mukadzi uyo maamurimo hapana zvaitwa kuseri tiri kuti mbuya vari ndakapumwa muri kuona pasina kupumwa here kwambuya
Hai ina sikoro pale. Sakani pakaitwa sei. Ayo kana vatano. Vaizokumurira ubhurugwa mune vana pakaitwa sei hawana pakaitwa sei pakaitwa zvinonyadza here saka kana pakaitwa sei pane vana mudataura pamusoro emundiso tiri kuona sekunge nyaya ikungoramba ichitenderera ichienda kusiriko payakatongwa kwashe chinamira pane mukadzi akapfuma pana komamhende akati zvakataurika zvauroi asi taisingazivi kuti izvo imhosva izvo zvakataurika dai maminitsi acho aripo zvinobuda saka uyu ndikamuti iwe kumbira ruregerero panyaya iyeyo muzukuru wangu ndakamuti kumbira ruregero tiri kwashe chinamira akati inini handine nazvo regai aende muzukuru wenyu muzukuru akaoma mwana muzukuru kwachirinda tiri vagarisa ri mamwe chete ndakatomuti ndikumbira ruregerero nyaya idiki diki inoita diki akati aiwa ina basa nazo asiwo oraita angobvunza general pano muna mwakurawo wakadaro nanasabukurujera makamboinzwa payakambotaurwa here kuti munhu akabvisa bhurukwa rake imhosva hatina kubvira tambozvinzwa zvachose chatinoziva isusu nyange vakadzi kana akafamba rwendo rwakadai so vakati kurei anoita matsvane emabhurugwa aya paanosvika anongosvika achidini achibvisa zvakafanana neivo vanambuya vachienda kunhamo vanenge vari vakadzi vanhuwe bhurugwa rarisuwa madii kubvisa ngoni tobviswa yotoita nyaya apa patoita nyaya vamwe vanga vakanganisika futi vamwe havana kubvisawo mbuya wacho kubvunza nambuya vamwe havana kubvisa wamboramba here kuti hana kubvisa wari kuchinja nyaya wanhuko mamhende handambobvisa bhuruko kudai maoko angu mwari anganikure ndakambonzwa zvakutitaurika watodaidzawo mwanhu kuti ndiri kufamba nambuya wawasirikuru wakadivika handinambobvisa bhuruko uyu mwana ariko akasvika achikuenga aida kutondirowa upi wacho uyeyu uyu ndiye anga akubvisa mabvisi akupengera haana mbondibvunza zvebhuruko akati ndoda mari yangu 250 yamauraya nezi zvebhuruko ndakatozvizvinzwa watoziva kuti makusimudza nyaya ndakasimudza nyaya chienda kuna chairman wanhu tichikuchema muzukuru wangu akafaira tichikuchema kana zvapera ndokutozoita dare iyo zvinasimaisa dare akafa munani mwana taurai baba waro ndakafa munani handiti makaramba mwana akachema uyu mwana wangu akauya pagumbo pangu akachema kuti muri mai wangu handidi kuti tiende kwachiduku uye akati chichemere chii ngawafamba waende kwachiduku undotonga bhurukwa ro akachema akaramba mwana anoti karamba naiwe yaro handina kushana ivo avo vanenge rinowagwangwara vanendiri kuona wagwangwara rusonzerogwangwara nondinyadza pamusoro evangu pamusoro ewadare ngonyerere mai ava vamamhende vakwasha zvavari wakwasha waifanira kungotaura nyaya nemo nemo ndo zvawaifanira kungotaura wasingarambi zvinhu zvinenge zviripo pagiraundi apa ndaita kuti tingarambe tichitenderera wachiti hawana kupfuma ndine umbowo hwandiinawo uchitaurwa namukoma wake uri kupfuma mbuya uripo pafoni yangu iri panapa aiwa asati ainge adi ikoko chimbomira zvifoni vagwangwara ndinobonga tiri vanhu vakuru tese
makambozvitonga here madzimai abvisa bhuku kana kuzvinzwa zvichiuya nemunhu kuti patabhauko maininge vabvisa bhuku kumuri kuitora serious se musinganyaradzi vanhu kuti nyararai nyaya iyi kufudugura mai yavo vanenge vachapika kana muchiondora vachakapika saizi emi mototi inda kudare mototambarara mudare kuti ndaundo yatsoanzwa inyaya kwayo here alright imimi tikati imimi matinyadzisa kuti tongesa bhuruku ramai gwangwara ingangoita hedu nharo tikadiwa nawazhinji vaona kuti dare redu dikitsiri rinotonga mabhuruku kuti bhurugwa repingi rambuya mambo vana vadiki vazhinji veisava vazhinji kani munyika umu pasiri kuti wekuru panongofiwa mumhuri bedzi vana vadikiwa vari kutouya vachipengera vanhu kuti ndini aroya hamuna kudziona here pamucheni apo musuwi izvi zvinochanuramba chii kwedu variko vanoita izvozvo vanenge vachinge vachiti ndimbuya nhingi ndesekuri nhingi vanenge vati kure izvo hameno saka hatimboramba nyaya yekupumha kwamuri kutaura yenyu vamamendo handi kwenyu mega vana vanototaura imimi wacho motya asi zvinei zvataurwa motaura imimi mutauri muri munhu mukuru wadiki hawanitoya vachitaura mese mudzirufu matiri ungopinda mutinotozozvinyaradza asi kuine wana vanenge vachitotira imimi vamamende netimu yenyu ndambokubvunza nyaya iyi hamuna kumboenzwa muri kumba here matanga kuenzwa mauya muno nyaya yekuti mbuya wakabvisa bhurukwa vakabvunzwa nemukomana takaedza kuti kumba kumadirei makadini kuvanyaradza kuti hapana kwainoenda nyaya ini ndakataura nevapapa nyaya idzi dzikaidzi dzinotitemesa musoro ndipo ati ndisati ndaenda kwatinowe ndaida kuti ndikurumire bani paripo pataura vati ndoda kupanoaraiti makatoshamisika uye zvino izvi muri kuda kuti idini ndaida kuti nditi avabudise umbohwa ndoda kutaura unonyadza here uko hupi ndiri kuti apa mbuya vanongaramba vari mugiraundi here vachinzi vakachinja bhuruku taura mambo pamuritauraka avada kutodzingawo nyaya bhozi audio yotaurwa nemurume wekapulewka inongobuda futi kuti mwana wekwamamende zvinhu zvagara zviri kwamamende nokuti tikati uyu ndiye ari mudara totonga but avada kuzama kumenchena kuti mhuri yekwamamende yese kuti mbuya havari nezvavarudori saka muno mutatoona vanhu dendetane vanhu 3 uyu ataura kudaro handiti uyu asekonda uyu imimi futi mutosekonda kuti mbuya something what happened saka tikatovhura audio kuti ichabuda kuti munotanga kuramba kuti haisiye kana kuti ivoisi kana zvakadii futi I think don't know what to do. Ikabuda kwenda kwenye. Chese tuna maudi yacho. Iyo ngoa kuzola. Mira ndio pamsore takano. Murutoda kuti bude nyacho. Iti nyadzise oti yataura hanzi tinawo maaudio. Pamsoro ichanga mimi. Kuita here. Ndoda kutsanangura nyaya. Pamsoro iyi mambo. Nemane wadare. Ndoda kutaura ngu padikidi. Isusu tiri panhamu. Tasara kwa mtani, wana wakauya kumba. Nyaya ikataurika. Isusu hatina kuziva kuti mbuya watonomhanya kunoti mangarira. Kuti nini ndakanganisa nani nanyasha. Tisati tataura nawo. Wasati wataura nana baba kuti wanze kuti musoro yenyaya uri kumboenda nekupi. Asi takazotonzwa radare kunzi muri kudiwa kudare. Tikati dare nderei bhodha isati yauya. Saka ndo patakachiti isusu hatikwanisi kunomhangara nyaya yedu tinoda kutanga tambobvunzana pachedu tinzwe kuti musoro nyaya uri kuti chii kuna mbuya gwangwara. Mbuya gwangwara ndokuchimhanya kuenda kudare isisa tambotaura navo. Imimi makaona sei mukomana uyu manzwa nyaya yakadaro haina kurovesa hana here kuti uyu aisanofanirwa kundobvunza mbuya bhuruku. Isusu zvakatotinetsawo kuti mbuya wangei wari kunzi wabvisawo bhuruku hawanirai
wabvisa bhurukwa 1 ko iwe wazomhanya sei kuenda kudare kunomangara nyaya iyi isusu wasati wationa bhurukwa rinonetsa nhasi makazvishaisha vamubvisi bhurukwa rino ndinoenda panze iwe wakabvisa vange pari pai venga vari kumba kwavanorara vakurara Azimai mune wakadzi wega wakatotaura usina murume vakataura panze vamaifanira kudaira pandakubvunza kuti ndimani ini ndiri mama wacho mama weburiko vakutadza kuvhekirira pani inzwai tutera tisiri aiwa ngokure kwezvi kuti mutaurirwe naye achiti akaona bhurukwa rambuya avo muri kuzviona sei isusu inini maonero andakaita kana wangu akabvisa hombe yagwangwara bhurugwa isusu taiti sinei nazvo nekuti sita tiri pakuchema saka isi hatinamboitawo nidekwane uyu ataura izvozvo isusu hatinamboda kutaura isu uyu akangotaura nyaya yake tikati tichazeona rufu rwapera hanzi muri kuzoona sei zvakashata ndo zvatiri kutsvaga chete kuti kana matoti zvinhu zvakashata zvaari kutaura izvi ndo zvatiri kuda hatisi kuda zvimwe zvinhu toda kuti uyu avharwe kuti nyaya yake ndaivharwa haina kumira zvakanaka saizi yemunhu waari kutaura akatarisana naye uyu ndiani wacho mukadzi uyu obva ataura nemabhuru wacho ese nekara nekara akomana zvimwe zvinhu munaona akaparire nyaya nyaya iyi yakaitwa nyaya iyi munhu akaita nyaya handiti mwana wekwagwangwani handiti mwana wekwanikani kwamamhende uyu ndiye akaita nyaya handiti kana nyaya yakaitwa seizvizvi vana vamai ava pakutaura kwaita mai ava ndo varume varukunda varukwa handiti ava ana mamenda vachitoona ava vanenge vakuti mai ndimai nyakuvabereka handiti saka avo ndo vaifanira kuti iwe zvakuita kuna mai iwe kutigadzirira nyaya handiri kuona saka havasi kukwanisa ndo pavaifanira kuvharidzira nyaya yakadaro kana iri nyaya kana muchizvichitokachamadzai zvinofanira kukachamadzai zviri muhapwa bati mukazviti pana mai kana zvakaitwa mbavati pana mai pakazara vanhu nejekerere zvobva zvaitwa pajekerere mai venyu kuti vari kufumurwa kwenzi nemwana wenyu kuti vakabvisa bhurukwa pakazara pamumba yanyaya yekutodedzerwa pavanhu vese ipapo ndofa tiri panofu sabati zvamakati ndakataura kuti handisina kunzwa nyaya iyi handisina kunzwa nyaya iyi zvinhu zvinogona kungowanikwa mukati mekurarama isu ngatimechi ndo manyara dziranda atakaita but yazova kwachairman handakwanisa kudiivhara maikwanisa kuivhara kwachairman mavhariro amaiita uyu mwana aita imi muri baba munomira paubaba chairman ndokumbirawo regerero mwana wangu akatadza mai mwana handiti mai vatoti zvoni muzukuru uyu vatofesa nemuzukuru imobviswa but imimi hapana pamakapatisipeta kuti muri kuvhikirira mwana wamai venyu kuti hazvinzwarwa muri tobheka mwana wenyu muchitoti chero toaona kwainosvika saka kudhara namambo kuti muri kutingoenda panyaya pane nyaya ndikuona pane nyaya ndepekuti ava vana kukomborena kuti vakabvisa vari kuti uyu akauya achiti ndipei 250 muri muroyi maura ya munhu ndopane nyaya yakasauruva imwewo yakutaurwawo zvayauya panapa zvaitwa ndiye muroyi akauraya mwana ende hakusi kutanga musha menyu nevaroora venyu hakusi kutanga pakunyaya mbuyavo uyu aisambosimudza muromo wekutotaurira murume uyu kuti unoziva mbuya wakwavo wabvisa bhurukwa mungu iwe uchivati mhai nguva nenguva uchienda uine zvichemo zvoinazvo kuna mai ava iweyo uyu kwakutanga kunongedza mbuya nemurume wake saka nuri saidi rekuti makazoenderewa mamhende imimi makazoenderewa namai avo toti vaenda kudara havadii makamboendere kuna mai zvaitwa nemwana nokushaivisa musoro hatichaendi kweso hatingovabvunza kuti muri kuti chii nenyaya iyi because karamba tichitaura tese tatodhinda mutsime rimwe chete takuramba tichingotaura nyaya yatiri kuti haitauri imimi muri kuti chii iri pana mamhende baba ichidzika
Hanziri pamuri kuti muri kuti kudini nyaya. Masha tinobvunza mai. Mai ndo. Mandivhara ipa mandivhara. Hausi kuvharwa mamende. Uri kuzama tikazvibudisa ka zvinoita kunge tiri kutokuisa pasipo. But mamiriro yangaita nyaya iri kuita iyi. Iwo hausozviona hako. But wira hako kana wada kuwira. Isu tokusundidzira chaiko hatiregi kana wada kuti tokusundidzire. Asi panga pane nyaya papa kuda kuti nyaya ifambe paya kutosvika apa igadzirike ite nyaya yakanaka. But kana wasingadiwira mambo ari kuti hatidi nyaya yakadai kuti nyaya. Vira kana wada kuwira tinosundidzira zvinoiri kutorwa nemurora ava. Kutorwe nawe dani. Saka nisi tonzi tiri kutonga nyaya. Yasobuda. Mama menda. Vada kupurivira kuti mai wemuroi. Ndio watu saka tiri kuti mamende mambo waita in short vati hatidoramba tidzonyaya vadzosera kwauri mamende todii ingwa zvakaitwa apa kana uchida kugadzira nyaya kuti ite short kuti gagagaga zvotopera asi kana ukaramba uchida kusundidzira bata tokusundidzira ende zvatonzwa vanhu vari kutibata vari tokusundidzira vamwe vaitora mita vatotya kubata nemaoko tokusundidzira chaiko nyatsoedu kupera maperera apo taura zvarofunga kuti iperewe tinzwe. Ndinomakumbira ruregerero ndichaenda kumbokopa. Iye atoya kunoenda kunokumbira votobatsirwa vatopotera matungo makatokona nemadhonzi ambuya ndizvo ari kutambira storm. Aiwa iye anofanira kutambira nyaya kana tichizotaura kuna Gwangwara zvinotaura but uyu ari kuti kudini nyaya yese dare rese iri kutaura chinhu 1 iwe uri kuti kudini manzwiro akuita nedare wakagonera nemwana wako kana kuti tombotanga asati akumbira ruregerero tombobvunza igwangwara ko ava ndima yako ndianzazi ndatete ndimai saka mukomana mninga mukata mukomana mninga lazi watori mukwashi kuti ivava mukoma wavo wakaroora mwana waatsvadzi yangu akatofuate saka nemimi manje ava vakapara mhota vasi kuda kubuda pachena tiri kuvabvunza imimi wagwangwara muri kuti chei pamusoro imamo pamusoro yevadare handina zvakawanda zvandinoda kuti nditaure nenyaya yekuti ivo havasi kubvuma ndosaka ndandichiti tiwape umwe umbo wateerere wanzo panobuda zvakatowanda zvekupumai mbuya varipo apa wabvire mudaya but taona kuti pakazobuda zvakawanda wanda tabatsirwa nefoni yekuti murwadzi wesitereki isu taona kuti imimi hamufani kunzwa zvakawanda wanda ivo ndavagadzi kana pane zvavange vachida kutaura kana pane zvavakuda kuita ndavasari vega nezvinhu zvavo noti kuti saizi yedu isi titonge maya vanhu makabvisira ibhuruku ipapo inani stata dare redu harisi kusvika ikoko takutoda kunzwa mwoyo wenyu nemwoyo wavatenge chida kunzwa zvinovaramba nazvo pamusoro idare pamusoro ichakabika inini ndiri mwana wenzajambo yagwangwara musi werufunde nditoripo takaenda kupa mambingi hai kwese tazvinzwa hatisi kuti vari kunyeperwa tiri kutonyarara kuti hei totangira pamambora takati zinge toda kukotsera kuona kuti nyaya iyi ingatongwe muno mudare titi chinyi saka toda kuti imi mubure nyaya yenyu pamwe chete nevakwasha venyu zvivapara mhosva
vachifunga kuti pane nyaya vangu vaida kugadzirisana tinyatsoziva, asi sedare tatononzwa para dare ravo mhosva, ende vari kuda kuti mambo vavaenzanise zvekuti mbuya vatiti vanoda kutiti sei. Azvichona yati muri kuyabvenga kwairi kwai. Pamusoro imamo, pamusoro iwadada. Mubvunzo ndiri kuunzwa. Ndanzwa nyaya iyi zvandakagona kuita. Ndakati no, iyi nyaya inogona kunge isiri yangu nerumwe rutivi. Ndokuudza wana sekuru wekumusha kwavo wari muno. Ndo wangatoona wari muno. Variwo. Kunono wakati wewe vari kuitirwa zvese. Hatitadi kutaura mazura ataramba nawo. Zvinorwisa vanhu. Taramba nawo. Asi tangokuonesa kuti haisi nyaya duku yekungotaura pese pese. And age yemunhu watiri kutaura nayo haitenderwi titaure nayo nezvavakaita. Tinotozvinyararira kana ivo kutinyarira kuti tinoti mbuya hazvisi kunyadza isusu titaure nemi nenyaya idzi. Unoita wanipa rekodzi yakashata. Ndandisingarari kubva. Unochema kuti anambuza buruka. Kana zvaari kunyepa mukadzi wanyashairi. Kunyepa. Ndakangopfeka kabhurukwa kangu katsvuku. Yes, ari kusanzira. Mbuya. Teerera mbuya. Muri kunzi muri munhu mukuru pavanhu vese vari muno. Munyaya haisi kuda kuti itaure kusvika papa. Waramba teerera mbuya. Munhu anoteerera vamwe vachitaura. Zviri kunzi vana sekuru ngatichionesana kuti tosvika papa. Hatisi kuda kuramba vachinzi kunzi makabvisa bhurukwa tiri kutonyara. Aiwa ka. Iwo waramba. Sani mune nharo kaini. Tokubatsira sei manje? Ndinoda kutozwa vakomana imimi pedza nyaya. Ivana baba vemari. Pamusoro yewadare wese. Nyaya tikaramba idaika inogona kuti tisu kana next week dzingutaura zvisina basa. Ngatingotaura izvo uri kwacheta. Ndopane nyaya kuti nyaya ipere. Togona kutora nehanzvadzi yangu. Totaura zvatinoda kuti tiripe. Awotorana vanokwanisa kuti waripe. Full stop. Topedza nyaya. Kuti hamusira tingotenderera zvisina basa. Kana inowadare kutotiti nyaya dzakaita seidzi dzinofana kuti dzibhadharwe soon. Sekuru. Hanzi namambo taurai mimi uripo wacho. Vanotombotaura natete wavo. Ndosandikuti togona kungotorana todi. Kana pane zvinomoyo mao zvataure wakagara pawaripo kuti hanzvadzi ndachida kuti ndinzi chekudani kana zvarema toti kwamadii kudayo ngozi afanga dzawa mukoma wangu uyatori mwana wangu mapfekeni zvakaita asi tichigadzana saizvo zvinozvanzina mambo hatidi kuinzwa nyaya mbuya hanzi mubuda panze Pamusoro idare. Pamusoro changamwe. Yari kugomera mhanje kana akanyaramba sudare rutozona kuti hapana kwanoramba kana akaramba uyu kana akanyanza aramba sei iyi nyaya inotongomunetsa zvoti achagoibhadhara nyangwe zvikanyakwira mumuti kana zvikanyadii iyi yasiyana nedzimwe dzamunongoti nyaya panhau yaaramba ini ndakuibvuma kuti aiwa ndozvinoita Mwari ini kuripa kwa kuti wandiite kuti wandiripe wazukura wanoripira Ishe mambo kuti zvisazofe zvakaita izvo nokuti mbuya yakadai yabvisa bhurukwa irisina wakaripa ripira mambo asi mari yangu yedare ndoyamukuwa mambo ndokuwa mari
ndio mataurira tataita ndio ndasvika semataurira taita ndio zvawati ndio zvawada kuti zvisiri zvawatema iwe iri kuti ndoda chakati ndotomubvira tiporo muri kuti mambo uchitaura kuti ndoda zvakati inini manje ndakabvisa ndiwo wakanzwa ndaupuwe mari yawo nemuzukuru wavo vakasangana zvinoita mavada vanongoti kana vasingaiti mari yacho vanongoti ati ndakuregerera azoti kuti tipuwe mari vanhu vakuru kudai mambo vari kuti inini kwete kuti mupuwe mari yavo vari kuti inini ndizosere mari yangu yedare kana dauri mambo muripisa imi henyu mumuripisa zvenyu kwete zvavo vari kuti handui vari kuroba ngani mari yangu yedare handizvo handizvo mumutinya tsanangura nyaya idzi ndizvo vataura ini ava vanobhadhara kulipa mambo kuti ini zero rangu ndabvisa bhurukwa mukati menyika yamambo ini mari yangu idare ndinoida yandakabvisa yedare kubva kwachinamira pano mari dzatakabvisa dzedare ndo dzatiripuwa asi ava kuti wakafumura nyika yamambo asi zvavanoti havatongi zvaiwa pambuya ndopati kuti mimi mbuya muruda mari yenyu yedare ndopenyu ndo muripo wenyu mimi muda mari dzenyu dzedare zvokwambosiyirai mambo kuti kada muripisa vanomuripisa karasukari imimi muda mari ndo mabvunzwa zvamuri kuda imi muda mari yenyu yedare chete ndizvere mai ona zvinonetsa mazera makuru akadai aya anogona kurambira chinhu achiti hapana zvakapera asi zvisina kutombopera apa pawa izvino animona wakudairira pasika nekuti izvino ndikafunga kuti kana wari kudaro chawamboiunzira nyaya yacho chii kana wangoti aiwa zvino haina hangu aiwa kutorwadziwa chezviri apa hazvina mhosva mwana hazvina mhosva mwana hazvina mhosva kasi mari yangu yedare hazvina mhosva ndianoziva toitira mangwana kana tauzwana wakuita nzererunhu vazvatutaura ndanochera chikomba pasi kumbira rego mwamuya aiwa ati ndichauya kumba anonyepa pamuna kumuregerera anonyepa ngaite muno mudare muno mandauya ndinomuziva nzorei mambo nzoro vedare inyaya kai vataura zviri pamwoyo pavo asi hatizodi kunzwa futi chinzi vanhu havaita zvimwe zvinhu zvavaita bcause pane zvagara zviri kuitika kumba kwavo nevanhu ivava hatizodi kunzwa futi rimwe shoko rokunzi vati ndanzi chekudano nevanhu ivava nyaya iyi vari kuti yapera asi mari yangu yedare ndiri kuida asi zvese zvodzokorere futi kuti ndandi zvakati nevanhu vamamhende tiri pano saizvo tibva taonesana kuti from today onwards vakwazisana vanhu ava kana nyange usakwazisana havo vasapinda saizvo izvizvi zvinozotinetsa mangwana futi mari yedare uri kunza rini urita secha isaka mari yedare yambuyo pano neku yekwachinamira neyekuno vamamhende mazvinzwawo kuti zvataumana mbuya vatimusandi upenyu uyu ngave nemari musinofana kuvataurira kababa ndiwo wabatanidza auyu nevava baba warunzi ndo mwana wevava unouya kutorera mari yenyu yedare yese kuno kwamambo musi wa7 August muri kutiwa mamhende nekuti vangawo muripo uya kunzi ndoda ng'ombe yakadai tatimotiwo nezvawati mundidzorerawo mari yangu yedare handione pane chakaipa ndinoona kuti mai vachengetedza ukama ozizvo tsvagirai muwapi awakomana pamusoro imambo ndanoda kukumbira kuwana kwamamhende mai murume yamunotaura yakaipa kana paine mhosva mune zvamataura takamira panze apa isu vamwe hatinyari kutaura musataure zvamumbonda muchitaura kana makagarisana neava ndatenda hatiti mambo yapera
Simuka yenyu tipinde dzimu. Muzose vitosangana. Uyane mari kuno kwete kunoapa. Mbuya kana mukatadza kufamba tumire vamunotumira. Ndine wana wangu. Alright. Iwe shamari unouya iwe. Wari waini. Iwe uya kuno. Simuka varume.